kokutoenda kotochera makomba 7 kotoisa mukumbira futi muisa panopera gore mune mane more than 500 plants dzemabhanana and in the next 2 years or 3 years mautangodyira mane mabhanana ine mabhanana kana takakubara asi hamudi ndo kunofanira kubva mari yenyu yechiendesi kwabhanana mari yenyu yechiendesi haifaniri kubva payo haifaniri hai mari yechiendesi haibvi mufizi mufizi hamuna chii maheadmaster chiendese endai moigadzire munozvipinza muzvipereti because mukuenda kutora zvikwereti zvisingaenderana nezvikoro zvenyu. Yes. Income yamuri kuwana pagore rese is 35,000 but munoenda kukwereta mota 50,000 every month. Mukuenda kubenki kokumbira ruregerero every month. Muri uzviitire haisi mhosva kutenga Honda Fit. If you need chinhu chekumubva from point A to point B, tengai Honda Fit inoenderana neincome yenyu. Feeding program haisi kulasta muzvikoro nenyaya yekuti zvikoro hazvisi kukwanisa kuzosupplementa government kuti zvinhu zviri kudini, zviri kushotera panzira, hazvisi kuzokwana kupedza chii matems. Saka inini wari yangu hombe iri kuma grade 1 mainfant grade ECDA to grade 3 ndopane nyaya yangu hombe baba, kuti kana mwana wauya kuchikoro kusvikira azoende kumba asina kana isamboisa muchini kana zvinonetsa. Takambopa ndakapiwa rice napresident kunzi enda unoone mambo mutasa wana wenyu ngopana wana wari kudini, warushaya chekudya, wari kudini wapei, chengetai mhuri yangu. Tikati president pakanaka. Saka ndabva ndafunga kuti nhasi zvomauya kudai ndikati zvikoro zvacho zvese zviri chi 11 chikoro chimwe nachimwe chobva chakatakura 50 kg yacho yerice choenda chombonoti wana wabone zvekudya then tiri